akapinda mukombi kunyanga kombi yamiswa nerodi block zvikanzi hazvikwanisike kuti mukure musina kubhadhara sport fine. Mukadzi yechi needs urgent medical attention kuno kuharare tibva kunyanga akabva amiswa nyaya yekuizwa kwevanhu navamboko vanhu vanga vaba mari kupachena zvaizikanwa vaifanira kutsvatsva voenda kuti votedzerwa maprocesses anoshandiswa pamutemo kuti mapurisa pawandisa parod marod block awandisa parod vanhu hatichakwanise kuti tiite zvatinokwanisa kuita kuti upenyu hwevanhu uite zvinani nenyaya yekuti mapurisa there are a lot of you parod. Can you reduce the number of road blocks amakaisa parod? Besides corruption yacho yanyanya ukada kuti udai zvonzi ndipo choko momwe isu mari yacho toiwana kupi?